Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Our confessions our tichange tichimati confessions evanhu vaya vanenge vari relationships vanenge vachisangana nemaproblems avo avanenge vachisangana nawo, kana kuri kunzi unenge uine problems avo aunenge uchisangana nawo, you can bring those problems then wobva wazongonyora nyaya yako, and I will be posting them here on our platform, hoping kuti tinokwanisa kuzobatsirikana mucomment section. Zvakangoma hazvo vedway. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri musikana ane makore 19 years ekuberekwa, saka kumba kwedu maphones ainge asingatendedzwi. Zvaizvezvi mukomanashi ndo pandakabva ndazoita musikanzwa, ndikabva ndatodanana zvangu nemukomana wangu uyo akabva azonditengera foni. Saka foni iyi ndinongoishandisa paya pandinenge ndiri muspare bedroom mangu, ende inogara pakawanda pekuti hakuna kana anomboziva kuti ndine foni apart from my little sister uyo asinganditengesi, nekuti anoziva kuti pafoni ndo paanotamba magames akaita sanana Candy Crush nei. Zvino mukoma zvava kuitika right now ndezvekuti inini I just feel like kungozvitora mapictures ndakashama, because ndakatombozviita after ndajoina rimwe group. Saka mugroup umu randakajoina ndakabva ndatongoona pakatongonyorwa naadmin wacho kuti uyo anofungidzira kuti akanaka like ane mahips mahombe ngaatumidzire tuone. So inini wanting just to show everyone kuti ndo zvandiri, ndakabva ndakasika kukurura dress randainge ndakakurura ndikangosara ndakangopfeka skin tight. Ndakabva ndazozvitora selfie. After that ndokubva ndazovhara face yangu neka emoji kuitira kuti vanhu vasazondiziva kuti ndini ani. Saka vanhu vakabva vatanga kundibiga. I'm pretty sure kuti varume vakazoya kuinbox kwangu vainge vachitosvika kuma 40 or so, because ndakazopinda busy yekubloka nekuunbloka futi, because these guys vainge vava kungoya vachingonditi ndinokuda. Saka kubva pandakaona kuti vanhu vanotonakirwa nebhodhi yangu, ndakabva ndangoramba ndongotora mavideos. Mukoma painternet ndatova nemavideos akati wandei. Mamwe mavideos ndinokwanisa kungoita video ndichingozvitambisa muviri wangu zvekare nekuzviratidza sikarudzi yangu, but zvose izvi zvandinoita ndinoita ndakavanza chiso changu. Ndava kutofungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu izvi zvandiri kuita zvine addiction, and handizivewo kuti ndoita sei. Is it because ndiri kuvhunduka kushandisa phone? What is really going on in my life? Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo ipapo mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatimubatsireiwo mucomment section mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedway. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mustudent pane imwe university iyo irimo munomu muZim. Saka baba vangu ivo vachiri vapenyu, ende pari zvino mama vangu manje ndiri kuona kuti vava kuchita my dad, because mama vakatomboya vakatombondipika up kuuniversity ndokubva vaenda neni somewhere else. Saka chakanyanya kundibata ndechekuti later on pandakabvunza mama kuti ko watanga tiinaye ndiani, then mama ndokubva vatanga kupopota, not knowing kuti vainge vachipopotei. Then there was another day zvekare mama pavakabva vazonditi ndinge ndichimhanya ndichiuya mutown, ndokubva ndazonomira paya pavainge vati ndinge ndichimira, but to my surprise mama vainge vasipo uye vakanonoka kuuya. Then kwakabva kwazouya that guy uyo wavakambouya naye vachindipika up vainaye, ndokubva tazoenda out. Murume uyu he spoke with me with such kindness and respect. Ndokubva ndapinda mumotikari make. Iye murume uyu akabva ati konai mwanangu, why is it wasarudza kugara kuback seat, wadi wauya kuzogara kufront seat? Saka ndakabva ndangoti I don't know, maybe that is the way that you view it. Why manditi mwana wenyu? Iye akabva ati let me leave it to your mother then. Ndokubva anyarara zvake. Vazuva iroro mama vava kungogara vachindi avoida. Ndainge ndichingotaura navo ndichiti mama uyai kuno kukurezi timbotaura, because I am really stressed about this issue.
mama vakanditi tichazotaurira tiri kunokumba, nyaya idzi hadzidi kutaurwa musango. Then pandakazombodzoka kumba, mama vakapopota mukoma zvekuti even my dad vakabva vatotsamwa. Saka I am suspecting kuti maybe murume uyu is like my biological father. I don't know kuti in this situation ndoita sei. Should I prepare for the worst? What do I do kana murume uyu akazonzi namama vangu ndivo baba vangu vechokwadi? How am I going to handle it? Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo maadvices kana kuinewo vakambosangana nemasituations akadai so ekuti paya paunenge wakura all of a sudden obva wazounzwa kunzi ava ndo baba vako, and the way that my mom was really joyful nemurume iyeye zvakandirwadza, because there was even a time pavakatorovana maoko, mama vangu vakatozendama pamashoulders emurume uyu patainge takamira pane rimwe robot, vakatoisa musoro wavo just on that man's shoulders. Zvinhu zvakandirwadza because I think kuti kana uri mukadzi akaroorwa you only do it to your own husband, but my mom did it to this guy. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndinokumbirawo kuti mundipewo maadvices kuti what do I do? Is my mom cheating on my father? If my mom is cheating on my father, should I inform my father? Kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatitaureiwo naye mucomment section. Ndagedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume akazvarwawo aine hurema, but ndakazvarwawo mumhuri ine mari. Saka kuzvarwa ndiine hurema zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichingozvitorera pasi. Ndiri munhu uya wamungangoti ndine low self esteem. Saka nekudawo kwekuti ndakazvarwa mumhuri ine mari, kuti ndinge ndichiassociata nevanhu nje zvinoti netsei. I just grew up in the same neighborhood with the same people. Saka everyone moved on with their life. Inini manje ndini ndakazongosara ndigere pamba pevabereki vangu. Nanhasi ndigerepo pamba pevabereki vangu. All of my siblings mukoma ivo vakatoita move on with their lives, vatova nemhuri dzavo. Dambudziko ravapo mukoma nderekuti ndiri kushayawo mukadzi wekuti ari honest. Mukadzi uyo wandiri kumanikidzwa kuti ndinge ndichizoroora, mukadzi uyo mukoma ndakamubatira mamessages, but nekuda kwehurema hwangu akabva azokasika akandibvutira phone because inini maoko angu haana simba. Saka pandakaona mamessages ndakatoona kutoti ane umwe murume uyo waakaita bonde naye. That was last year muna July. Ndo message yandakaona iyo yainge akachengeta kuarchive. Message iyi mukoma yainge yakatonyorwa kutoti ya zvawakandiita zvinonakidza, ende kunyange ndikaroorwa nacho chirema ichi iwewe ziva kuti inenge ingori yako, because iye uyo hapana kana zvaanombondigonera kutoti nditoti ndanzwawo kuti ndaita bonde nemunhurume hunge inini ndatoya pamusoro pake. Saka chingoziva kuti nacho chirema ichi I'm just doing it for the purposes of money. Kana vari vana ndichangomupa either one kana kuti iwewe unoda kuti ndinge ndichizokuzvarira vana vangani. Uya murume akabva ati handidi kuti unge uchichizvarira chirema ichi kana mwana 1, vose vana ndikuda kuti vange vachizova vangu. Saka pandakaona message iyi, because of my condition ndakabva ndatanga kuchema first before I had thought of forwarding those numbers. Iye akabva asuspecta since ndainge ndakabata foni yake, akabva abvuta foni iya ndokubva adelita mafone numbers aya akabva afonera amai vangu same time because she loves my mom a lot. Akafonera amai vangu achichema, then mama vakabva vatodriva vakadzoka kumba ndokubva vatanga kupopota vakati unoreva kuti munhu anokuendesa kutoilet, munhu wekuti kana uchirwara anokupfekedza diaper asingakusemi achikubvisa diaper, now ndiye munhu wava kuti iye anokuchita. So this thing when it happened muna February ndakarwadziwa. Nanhasi uno mukoma anoti sometimes kana akada kuita makeup to me, akada kutanga kundikisa, then ndinotonzwa kuti handina kana feeling zvachose. Ndinotsvakawo advice kuti pakadai so ndingapafambisawo sei, ndodzosawo sei mafeelings angu kwaari, because iye akangondipa a simple apology, akangonditi sorry kwacho
I am just sorry, ndakakanganisa, but ndakamoti wakarara here nemurume uya zvechokwadi. Iye akabva ati ingawani ndati sorry, ndozvaakangotaura. Akati I do not want to hear about that story, otherwise I will walk away. Chaanodirwa nevabereki vangu ndechekuti anonditreata with respect, and zveshuwa anondirespecta, and anotondiyamura. Iye ndiye muyamuri wangu, because ndiri ndega mukoma, hapana kana chandinogona. But dambudziko ndiro riri rekuti she cheated on me, yet she does not want to confess. Kungokonfesa kuti I know kuti I cheated on you and I am sorry, because then chidawo kuziva kuti kundichita kwaakandiita zvichazoitika here in the future. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndo zvandinoitwa nepartner yangu. Ndakavabvunza kuti saka mukoma makatororana here, makatochata? Ivo vakanditi we were supposed to get married, but ndo pandakabva ndabata messages awa ndikati saka zvakanaka mukoma, how about kana muine malawyers? Ameno kuti malawyer angagadzira document rakaita sei kuitira kutiwo ava vahanzvadzi ava vakati vanozvikona ngavambotanga varakidza kuti vanozvikona before musati machata anda muchato uya wekuti pamunorambana munoita 50-50 to everything that belongs to you mukoma. Ivo vakabva vangoti thank you, I will try to do that. Saka ndiyo condition yavo mukoma vari kuti he is living under these conditions, vane disability. Saka mukuva nedisability yavo uyo mudzimai wavo, tingangoti mudzimai wavo vakafind out kuti anotochita, ane munhu waakatoita naye bonde. Hanzi last year munani, is it July, pavakabata, hanzi ndakabata messages ainge akachengetedzwa last year July, pavakaita bonde neumwe munhurume vachitovimbisana kutozvarisana vana. Pakaipa ndipo paya pekuti vanhu vanotouya kuinbox vachiti inini kunyangwe ane kadora ndinomuda as long as achizokwanisa kundichengeta. But I think kuti vanhukadzi munozokanganwa manje, kana mava kudya rifa riya munozokanganwa futi kuti munhu makamuda nekadora kake mobva matanga kuti asi kundigutsa pabonde. Zvinodiwa nevanhukadzi hazvinzwisisiki. Please let us talk about this issue in the comment section. Kana kuri kunzi unenge uinewo machallenges auri kufesana nawo murelationship yako, please come with your own story tobva tazoposta panapa paplatform.